Mangombe enia. Ini mutisimuzeizi mai wangu kana makutaura. Ketero sifas ripano changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndinoda mari yangu United States dollars later 290 yavakakwereta uye ne4 bags fertilizer dzekubhadhara munda wawairima nenyambo dzako chitupa mari yedare akutaura izvozvo ndi enia taurira kuna sifas. Titaure zvakafamba sei mbuya? Makagara ini mwana wangu ndakamona ari kuchema pamusoro pemari. Imweni ndiuranga riri zuva reSaturday ndakanga ndiri kupakuna ndoona mwana uri kunze kwemusha ndozouri kutaura ndasvika iniko mwanangu zvikaita hayo mufundisi wanditaurira kuti ende kwamuDare wotore mufundisi uende ku13 wotore magwere ari ikoko atakamuchingamidza uye nawe ipi kuchechi kwaudzi uri musi weZono. Hino Mariana inotaiwa pamwanangu ndinayo kamari kendinayo asi ngeke umwe wakandibandisa hamba kwabva taenda tese kumba ndio kwabva ndasvika mumba kwabva ndapinda mumba mangu iyo uende mukicheni ndosvike mubedroom ndotora mari yangu yanga iri pakahengechi kwabva ndadini kwabva ndasvika ndomupa akagare pasi ndikati chierenga utore yauri kuda. Mwana wakavhura akaerenga ndio paakatanga kuti nhaiwe inene ndakutotora yese ndatora yese ndingozotaure kuchechi inoti zvakadini mwana tora hako sezvo wazi iye mwana wangu akatora mari 190. Ndataura mari nokuti ndinoita zvechimunda 190 zana nemakumi mapfumbamwe emadhora ekuAmerica. uchazagorera chose ndiye kwabva tarini taparadzana nemwana wangu takabva takwira tese futi kwakuchopangana naamai wake kuti tofamba sei kuende kwaodzi chibhigisani bhora ichechiudzi daibve kunyamajura kuti tokwaodzi ngati chechi yacho inonzani Chechi sangano izayoti kwabva taidini taenda iyo akasara saka iyo wakazouya Sono tatamuchechi saka chechi yeduyo ine madhoo mairi guru iri doko ndakatakatogara panapa iye wabva asvika maiyo ndatouya mafambezvanazana mari iya yasara ndakatoa nosenzesa senzesa hako kuti ndichamupindura kuti yowatorese tikatiseenzesa wakabva apfuurira wabva aende kubhendi kune mukadzi wake mukati kwakogara takapedze chechi ndapedze chechi ndakuchibuda ndaifamba netsoka kuenda kwedu saka muroora wakandiembera mbuya wedu maita hemu tikatini zvikazima takatisina nechiro taisa ndeiyo muchechimo zvinodiwa hino asi yangu ndasara nedhora asi iye yake wadini wapedzere muchechi yangu ndasara nedhora zvekuti ndootenga mundiwo zvakanaka kwabva taenda kumba tasvika panyamatsine ndo pakatenge ututu nosungwe muhuro totwakatenga nosungwe muhuro totwakatenga kwabva taenda iwozendi kwake inondoende kwangu kwakutogara hedu kwakusondoenda kuchechi ndichazwa mwana wangu uchataura kuchechi kuti vanhu we
ndakazopiwa mari kwamai wenyu hakuna kugara, hakuna ozodzimara. Ndakubvunza wakamboiwa mari yazve handiti ndakataura kuti mari ngeumwe. Mariyo inodiwa hai kwakutogara iyo kundobvunza kusine kugara. Ari kundisereredza ndiye apedze kudaro kwakuzorimeni kwazi maiyo ndauya. Mariya asati akatara mariyo ndauya inodei kwazi inode pekurime fofi. Ndoti zvakadini zvakanaka mwanangu rima hako. Kwazi ndinomupe mabhegi aya 4 asi wazouya akati maiyo ndomupai 3. Ndikataiwa zvese zvakadini zvakandonaka. 3yo wakarima echibva andipa 2 wakandipe 2 atengese 4. Rimwe iri akati rimwe racho mari yacho aisazoita baba ngoti ndazotumire hanga dzibocho ngoti wanga akauye kurimawo kuno hino koja achanga isine fertilizer. Hino kamari kacho kanyari kudzika kanga ndazorimazve ndinoti zvakadini zvakanaka mwanangu. Wakarima futi arime kudaro watengesa ichaona munhu akasisi ndozozwe mukadzi wacho saka hatotizo uchitize kumunhu kwa ndinoti zvakanaka. Wakachizouye kuno ari kufambira wabva tabvunzana mari yazve mwanangu. Unoti mari mari yakabuda mai asi ndakabhadhare maini ndiyo ndakapa upe mari yandakarime mumunda mwenyu kuti atenge marata ngekuti mainini wanga akude kukuhumure kumba yaakaestenda kuende pamba. Hino ndiye ndakapa maiyo ndichadini kana ndarima. Ndoti zvakadini hazvo mwanangu. Ini handisebuzoti unondipandukira ba. Ndikati aiwa mwanangu zvakanaka. Ndiye pai wabva adini wana wabva wazouya wana wake atume wana nekusei warima wana wake iyewo wana vari kutori mukazaya hune mari wese mukadzi wakukura chindipai mari yangu ndakachaja iyo nemari. Ndikati ndirude 100 murubasa ndirude 100 iyo iye haazi kuzochaja ndii ndakati ndode 100. Saka mazve mariyo yakwira apo 290 mazuva. Mari yakuchabuda apo mai wachona ndisati ndaenda kochinja nokuti ndiye waienda kotengesa iwe waindinyepera kuti ndichitaura kumukadzi asi zviripi wakarima kana kumbondipawo nesendikanya kutombotenge shuka kuti mai autambira iwo shuka kana kanyasiku hapana kuite kuti atatukurimefoni ndiriperia yachifo zviri papa zvino bhadharangu ndomupe mabhadhara 3 chendawo ndiisire mukura rimwe iri unopa maikuru naiyo wavo akakadoko ozeupa neiri ewo watsetsa wandipa kadoko maikuru wapiwe rake guru rangu wazati nyenana asi kuzoripa bhadharanguzve zvurudu kurima kuri kuite mumunda akachizokwira nebhiro ndikati ndauya mwanangu chinyorere mari yangu unozokanganwa wakaramba. Leo ndikati zvakadaka ndadzoka igore rimwe ndirikungodaro ndauya ndikati chidini uyawo ndirimirewo vakapayadika vakasimuka akati inini handichafambiba taurira wana wacho inini handichafambiba fori kwakupinda mumba ini sare ndakadzoka taka maikuru wakatonduzveni haambofuti ndikati waramba zvokudirini achitagara
ndikati kabva chindipe mari yangu yehuni $20 chindipe mari yangu yehuni ndichamupa nayo wakuzondipa gorera iro riri $10 kwakusara $10 ndagara paya noti mwana unoona kudare mai kuru wangu ndaimugeza maiyo wake ndichibate tsvinake asi wakaramba kuchindipe zviro zvangu ndopaazotanga kundipandukira muna January wondipandukira ndasvika ndikati ndauya mwana ndakudaini zviro zvangu ndakamusvikira ndodomuite mufananidzo wakandiaisha kuti ndizosvike kwamambo uno ndanga ndisikamuzivi. Ndakasvika iye akagara pasi inene nika kwakugare pasi kugupana iye wakagara pasi akachitsamire simu. Ndikati mwanangu wewe ndakandaurira kuti undipawo zviro zvangu wari wese nongeti uchindipe zviro zvangu kwazi ini ndoti ndiuda mari yangu zvese uchindipe iye ndio paakatangura. Pakobanai wanga akagara kandazoti ndinode mari yangu iye wakakagara kwazi ndiri kuti enda omangara enda wakundifana enda wakutenda wese nemukadzi wacho wakuite madhongi enda omangare pamunyemba pamo enda ini ndabva ndasimuka iye wakutenda kodondipfa nokudare ndakagara ini kwabva ndasimuka ndikati iwewe ita chindipfa naye ndakamira ndinase kubva ndakadara kuti fanire mari yangu here nekurima kwawakaita kumunda kwangu nhasi uno wakundirambira ndekuziva kuti maiyo wafa tabudisane panze tiri kundopopotedzana ndikati mwanangu uchachinditauriri kwetiri kuumangana wakaramba akanyarara asi apa wanga ari kutaura wese nemukadzi wari kundipfana wese nemukadzi wacho kuti enda wamangana mari yangu munayo mari yangu ndakainorera bheremo mariyo izvozvo wakazoripe $10 wasara ne$10 yehuni ndiyo yasara nayo. Une tambo yemombe mwana wake wakatore tambo ari kusunga iya zvedu buya kwazi mbuya tatore tambo yenyu kuti tisunge mombe yataise apa iri kurwara tabvana yaishafana inotode kodi tichiisunge tikwekweredzi wakatora wakaenda ndizoteera mazuva tambo yangu zvemwana akati mukorore wenyu aripo kuti adairo kuramba haachadei tambo yangu haasaida iyo saka takachizoti taenda kuchechi totaurirana kuchechi vanoti mbuya inini chirichichitira imwana wenyu mwana wangu sakudini katimukisire muchiite inene ndakabvise mari kutsvakire munhu uya wandanga ndakachengetere mari yake ndakatambovhuma wabera ndikati urari ndikabva kachindika hake 100 muruso iye mari tasvika kumba wakuchindinyaya kutaura kuti wekuchechi waitire seva inini asi iye mari yangu ndiyo wakainayo inini handine mari yapeka mari yake ndakakwerete $20 ndiri kuenda kunhamo ndakamudzokesera 20 yusa ndakati uye wandipfuririra umba yangu ndikamupa $25 asi iye aine zvangu panzvimbo
ipo hazi kuti ndakamupe $25 ndiye ndakamupa yekupfurira wakatema huni kumunda. Ndikati huni dzowatema ngorongani mwana wakati 5 iye baba uya 6 kurukona kundondibira. Ndikati hazvisinei ino pa 6 ya pa 6 pa iwewe inini pa 6 ya ndochiti 25 ngoroiti chisiki inini ndochisara $5 munasopa unosara $5. Wana waya wakazouya watuma endai moti kunenguya huni. Ndikati endai mutotema kumuntu. Waenda kotema. Souya wakatemenga basi takateme 3. Ndikati yabva yabatana ne5 yangu iya kuite 20 anditi yabva yabuda 20. Saka ipo pa 20 pa ndiye ndakachizotora mati iyo 20 yacho ndakatore $10 wasara ne$10 yehuni. Mwana wangu ndaimutengereze kutsike mumakumbo uyu asi yaaneshakati huku ndichimupa yeye kumupawo kuti mwanangu wemukadzi uri kuti haunawo chouinacho ndikavatsetsekesemo ndikambo asi nhasi ndakaona kundiuraya kunditeta. Ukama wenyu wakamira sei? Ukama wenyu wakamira sei? Ukama hwacho hwakamira pekuti mai wake ishumba inini ndikushumba mazuva iyeba mai kuru wakaroorwa nesoko inini murume wangu isoko ndio pakauya ukama hwedu. Koya iyo mari yamuutara unzwa munenge mapinda mumazhizha akawanda makamupa rini? Amaiwe hurumende yakataka chekutonga ichi mari yekuti imimi mukandipe $, mukazoonawo $, reyusa modini mondipa zvichikubvidzana. Gore racho ndiro gore rauye kukana kuya kwakamboitwa kuya ndiro gore racho. Gore rakauye uyu wakanga akude kupandukira sekuru muri pazuva rawana baba ndiro gore racho. Ndiro gore racho. Musakuchaziva hangu ameziva kuti mwana wangu ungondipandukira. Ndakanyorera basi. Ino ndiye mwana wangu umutengere wakwata asisine chokufamba nacho. Ndita uri makuru pachena asi ndochaka ndipasuwa kundikuruka kunditsitsono pamakoni ndezvinhu zvandaimuponesa kumupe masaki emagwere wana baba nyakuisa musasame kuti kwazi munhu unourawa ndiyani unourawa ngewake kumupe masaki emagwere uyu uri pano chinaiti hu kuteerera chifingiti hu uyu uri pano kuti aponese mhuri yake asi nhasi wandipandukira kunditsvitse uno toendepi kwasekuru ndopandakazoende kwasekuru muchiswa mazirainoti taenda kotaura ishewoyi ndiyo nyaya iri pano kwasekuru munyengwa kwashuka kwamuchotaura ataurira ndaidakana unotaura zvakanaka inotsvaka nyaya yenu uzomutonga musi wa 7 August. Unoita zvakati zvakanaka wanga uri muzvitso ndikati zvakanaka. Saka manje hatichazivo iye wabva aende kumapurisa wobva achiti chipiri ndo chaakaende kumapurisa wanga ari musi wa 3 4 chingani 4 chitatu wakauya mapurisa mumanheru kune mapurisa anotumwa mausiku kuzoitawo ifa munyayo yona mapurisa wakauya mumanheru noti ndauya
inini ndauye kuti kwazi munodiwa kwaudzi ndanyangadzeni kwazi uyai kuno ipi kwazi kuna veno umamisha ndikati auna tsamba ba wanga uri mupurisa wandipe tsamba ndazive kuti shuwa ndinokushanda chienda wakabvaenda ndobva tati china ichi handisi kuzeni iye wobva auya futi Friday yanga chiri chingani 4 ndizvo nokuti 5 yanga iri 5 Friday yamakatoona dhii yanguyo saka wakabva auya futi mupurisa uya manheru echishanu wabva auya akati ndauya kwazi muri kudiwa kune tsamba yenyu iripi iri uko kumapurisa kwazi uyai kwaudzi ndikati inene naenda kwaudzi mari yacho ndinayo yekuende kwaudzi ndanyangadzenyi wadikaniwe ndakasimuka ndikati aivo pamusoro ana ndakasimuka ndikati aikona kundenderedza wangu aikona kundunduridza wangu ndikamutambira iye wakanga atumwa wachikuisa ndikati younete mupurisa uya usiku vandine kuuyawo kwatachii ndio pakazozwa wemumisha manje kuti ambuya maonde apa chini chamusvikira ndikati ndakusunga vanhu we vemunda wangu nemunhu nemwana wangu wakundisungisa ndio zvakandiita kuuya mausiku nyaya mamafikirwa ngechii nyaya yamapurisa uyu ndiye wakachiendawo zvokumapurisa kuchondimangarira zvaakamangara zvacho handichazivi kuti waitaure kuti inini ndakarambe kuenda ndikati inini handiuendiyo kumapurisa ayo iye mupurisa ayo wofanana neuyu watumwa taura naye mbuya wacho otaura ndikati handine mariba yekuende kwaudzi kanga ndazoite mare ndinouyayo mifoni yake yakayadune mari ndokapereresa muropasa nepakusara muchura iye manje ndikati akundisongere munda wangu here ndizvo zvemunoita here iwewe watumwa wacho unotumwa kuzi enda nyamusakwanga kuri kudhipana wega muropasa ndakazovataurire nyaya kuti inini saka ndisaenda kutaurire iye mukristo ndikati saka ndisakaenda kwazi mukire kwenda utangirire mwana wechikoro iwe uende mberi uende kune mukristo ndabva ndamutaurira ndikati iwewe takabva kumwe unoziva kuti kuna dambudzo wakadedzerwa kuzi uya utambire tsamba yako mwana wakadzoka akatambira tsamba wakatambira ichibvaura saka imwe muri kudondiuraya nyika tsamba yacho iri yemupurisa handiendi ndio patakaenda kwacho pakutaura ishewe ndiyo nyaya yayo ishe ndio kuchizoti kumutaurira uya kuno wamusi wesoro hazendayo ndikati uya kuno iye wakaramba matushu inene ndakaenda namai wangu wakanga atondifambira vakuchita mwanangu auendiweza akaitese ndokuchosvika aumwana uri berikati aenda kwawatowauya fona ihobva asimuka wofona akati andiuyoba uya zvetizwe akati yangu nyaya iri kumapurisa aitongwe kwamunyengo ndiye mwana wangu uyu aikonongweka ndiye handitongwe ndiwe ndinotongwe kumapurisa wakaramba kuye kuti tienzaniso kanga kusude kodena wakaramba watinole kwende kumapurisa ndiyo kwakutonzokera saka takatizoyokomakaraotazwe ndio zvataitwawo mundinonorewo dziwo ri mamboni
Ndino ndakauya wako nono. Okay, rulo rwasivasi. Ningapaori yangusekera pamusoro muna 2006 ovasiya vekuchechi kwenu tinonamata chechi nechesina anga ari kuuya kunyamatira kusangana kwere kuzoona kuzotiona saka semasangano ariko takazi tichishandai mahamba isangano rinoshanda hamba yaishanda hamba yaishanda hamba saka muhamba yedu isiso tiri patsande pasaka rimwe chete makashota hambi gati mushango mutereti Makashota chi? hambi gati mushonga uyo mutereti vakashota hamba yedu isiso andika saka sevanotanga tiri pasaka ini ndakandatuma kuti dei notambira pavasiya kwamutare tati mama ndipende pamutare asi takashota hambi kimuiripo zvatinozvinesipa uya ndine mari yandinaiko kwakutanda akandipa mari yekunotenga hambikati. It was $5. Mari yekunotenga hambikati. Ndikabva ndaenda ndikatenga hambikati. Ndikadzokera nemari yacho. Ndikauya ndatosvika kwaudzi. Ndikati mama ndatenga pasara chii. Kabva ndaizva senti yacho hapana zvinhu zvida kubhadhara fanira kufara. Zvachibva mangobhadhara muzonondibaika yakabhadhara. Kabva ndaita fana nobhadhara. Kabva ndaenda. Mistake yendinobvuma yandakaita ndakanonoka kuzivisa wechechi because that mari yaibva kubhadharwa nechechi ndikoyasa kubhadhara saka tanonoka kudai ndakazoti mama mari iyoyo musasa ngachirege kuti chaita mukwe kushanda $5 yekubhadhara chechi ini ndichakupai mari yacho apa andati ndichakupai mari ndakati ndichatsvaka mari zvekupai ndobva ndanonoka kumupa pakazoenda ndakazotuma mudzimai wangu nemari kuti anomba ati but handiyo mari yangu kati mari yemandipa ishoma handiyo mari yangu mudzimai bvadzo mama waramba wati mari yacho handiyo kabva ndauya ndabva mama kwadasara mama kati mari yangu handiyo mari iyo mukadzi wakavakwa $1 ana kuya $5 ndakati we ndakaenda kunomubvunza mudzimai kabva nditaura mudzimai ndakati chienda $5 ichi unipa mama ndo mazuva chaanga ari $10 asi ndakati chimupai $5 mama wachibva waramba kuti aisira mudzimai saka tikutereka hazvinesimba endaiwo ndomupa futi imwe chinyi $5 kava nemwe fakutati vaenda apa akaenda kunotara kuti neimwe $5 ndipo akasvika achitaura kuti mari yangu 190 190 yekutenga hambigati mushonga mutereti hambigati ingati 190 kana ndingatora 190 yekuenda kutenga hambigati zvinoita mazori saka mama vakazoya kumba akasvika kuti mama ndine problem ndiri mati iyi mari ine 190 yekutenga hambigati here akati ndiye vakapenga zvishikwadi musacho akapenga mbai mama chida kukurwa nemadresi tiri mbai mama ndipakati ndakuenda kuzomakati mama kana kuri kumangara ndikurapidzika ende munomangara mama wachibva wabvapo wakabva waenda kunomangara kuchechi wadakuti ndikadai tikaita kuchechi tikatyarekezwa pasi mama wakapenga akadirwa mama muchechi kuti kuita hake zvari kuita zvisizvo ndimai andiguni kuti makakunyepa muri hazviiti ndimai wangu masori akandiroda kuti wana chibveya naona aita sakukanya varipo vaivutikinise zvizu ndakarohwa ndimama wakadai ndimakomerero ndakagara pasofa andapindura mwana mufundisi wanga warimo naona eudari ukati mama chimbobudai pasi mama mba watora pambusa vawasara vagara pasi nzvasi eudari tiri kuona imini uyu munhu mukuru zvomaita chibvumai kunobhadhara mari hazvina basa dzakawanda bvumai kubhadhara mari idzodzo hazvina basa dzakawanda kudzakaita takati shuwa iri $5 ndobhadhara tebhadhara 190 zvikazi no tinotaura navo mama vawazongaidza vanhu vaafrica vawataura naye ndipo akazoti chenga achipi $100 ndabisana tiri mushishire kuti tiri kumirira kuti mari iyoyo izotiendisa vakanga yazi musi wa31 July ndipo daifanira kumba mari yacho 31 July muna June ndaenda kuwa ndibvunzwa ndakutofona mafoni kuti wakudiwa kwaiti wasungwa
tatotaurira kuti ndabvuma kunyange zvanga zvisiri ndandabvuma azvinga basa. Saka iyi yakumangara ngeipi futi ndipo ndakaza kuti kuti zviite right regai tiende kumapolisi. Zvichokwadi ndakaenda kumapolisi kwete kunovasungisa, ndakaenda kupublic relationship wekuti vakatidaidza tinogara pasi semhuri sezvitakaita totaurirwa totsanangurirana zvese kakapedza zosiya zvanyorwa pasi kuti mari kati tubhadhara. Chakashaka kundityisa inini mama wataura zvakataura mari yandakavapa it was $35, it's now $15 yandakavapa. Taenda kuchechi mama wakasvika karamba kuti $15 ngehuni, wakasvika ati $15 ngehuni. Asi apo taitaurana mama ndakapfuura mumba yavo vakati chatora mari yehuni yemba tendese huni, apo wakubata $15 kuti ndehuni. Saka kuzanetsa chichazonetsa mama wati tinomwirirana taitana zvakanaka tese nama but handizivi zvazvo papapi zvokuti tisvike pakugenda pakadai. Ndipo ndakakuza kuti kovaetsamba takuya kwamama svinga basa ndi mama wangu ndinoenda ndakatofona kunongo taifanira kuya musi wa11 ndikafona kunoti sorry ina ziko zvino handina mari yebhasi tipe rimwe tesho takapedza titete nasibzorweni. Saka ndo pane chimire chinyaya. I don't know imimi semaonero inokuti hambi kigadi ingazi 190 kana 290 ndakazona hapa sazopapapi mari yemafertilizer yekumunda handina kana problem nawo, handina kana kuti nomborambire kana no problem. Papari muchese ngozi ndikangobhadhara mari yacho inokwira regai tinonyore pasi zvirige kuva mari yekuti apa mangwana yakwira zvirige ikange $5 from $5 ya190 ikozi ya 290. Saka zvinondityisa kuti manje ndinobhadhara mari iyi saka handei tinonyorerana pasi zvinoita zvacho tobhadhara because if it was $5 vakanditorera ndakavapa $15 ndakavapa. Right. Maya wagari ni munhu anogara nani? Maya munogara nani? Nangandine mujana wa badaidana au wakomana wangu wati mabasa pao. Batika tichiona nyaya iyi nokuti iwewe yakatongwa kuchechi ende verdict yekuchechi yakabudisa kuti bhadhara mari ndobva mabvumirana kuti ubhadhara zvichirova kuti nekuti wechechi ndo wakatonga nyaya irongobva kuitika waive mafekti ezvakaitika ende wakakubata nemhosva wakati bhadhara mari. Chakaita kuti inini wanditi bhadhara mari 190 ngechekuti zvanga zviri kuitika ipapo namama vanhu vekuchiti kwati iwewe uri mwana kuna mai avo chirega kupikisana nawo ndimai. Hakuna munhu anongotonga achitiregera, munhu anotonga nyaya senyaya. Uye vanhu vekuchechi wanzwa kuti mari i190 vakakuudzai kuti no mai watida kutaura nawo mari yawandisa tida kutaura nawo tiwakumbire mai wabva wakumbirwa kana zvakadarawo chikumbirai toa chimudzikisira kanzi ngachindibhaganda iri yekuti wakaona kuti zvishwa pane mari yakawanda asi wakutotaura kuti ari wadai zvino chimudzikisirai wakatotendawo kuti anonese mwana wangu ndaakudii ndaakudzikisa mari iyo nekuti kuti tichitaure $5 izvi hationi paine chido nekuti zvacho zvakataurwa nechechi yako yaunopinda hauna kana 1 chawakaita. Takanga tiri mubrosi takatapiwa date yemusi wa 31 July andika mama wakati kunomangara before 31 July kunomangara upi wakazonda kunomangara kwaishi before 31 July. But iwewe
semunhu abhadhara ega ungada wakaenda ne100 yacho wakati ishe munhu ndakatongwa ndarisati kuti mazuva asanga asati asvika ndokumbirawo kuti mazuva asvike kana kuti ndokumbira kuti ndibva ndangobhadhara nekuti inhau yakatongwa kuchechi kwenyu chechi ikakuona kuti une mhosva ikakuta kuti haano chikumbirai mai mwana wenyu chimukumbirai kuti adzikise wakadzikisa but zvakadzikiswa zvacho hauna kutoitaona nekuti inyaya ne2006 yavarikutaura kuti nguva yatsvangira iyi ndo yavarikutaura iyo madetails vanawo zvese zvokuti yakaenda kuchechi chechi ikatotonga ikakuona nemhosva nekuti chechi yakatongeka wachine fresh mind wakatsanangura kuchechi chechi ikazvionawo kuti no une mhosva asi sevanhu vesangano chidzikisiranai mai wakabvuma kudzikisa pamuseyisanga ndizvo here kuti hambi tikati aiwa iwewe wauda kuweka nekuti iwaruda kuti wakatoeka wakati aiwa mwanangu ndichitorako werenga mari utore inondotenga chii zvauri kuda ndokubva waona kuti mari yakawandisa ukati ano ndinoda kuti kusenzesa mari yenyu ndinokudzorerai ndo zvauri kutaura havasi kutaura imushoko waruda kuti wakatoti sesava handina kutora ndega izvo ari kutaura handina kutora ndega iwewe toboti iwevakadipa mari inotenga iwe zera rako uri mwana muduku handiti uchiri kusenza poshota $5 muarea menyu muno vanhu vesangano wezera rako munoenda kuna mbuya munhu mukuru achembera kundomukumbira $5 yekuti ungatenge chii chakaita kuti uende kuna mbuya tiri vanhu vesangano musangano tati mune vanhu vechidiki hope taishanda tese pamwe chete handika asi mune vanhu vechidiki hope ende mari yashota ichimari shomanana ngeye wakaenda kuna mbuya ini ndakanga ndakutogada vana vakutara kutora kubvasi pachangu mari yekuti ndinotenga ndati habe ndasina taitodiscuss navamwe toenda zvakadaro here mama ati anokupimi mari yendinayopa uye uzotora mari iwe urutotaura kuti maidiscuss nambuya avo ungada wakaenda kune vamwe wezera rako ka wachiri active kana pasina izvo iwe sipas uramba uchitaura mambo kuti hapiki gadi uramba chikotaura zvehapiki gadi $5 hapiki gadi asi vanhu vekuchechi kwenyu wakazoona kuti hapiki gadi iyoyo wakakumbirira kuna mbuya wakabvumira iye ndiye akanokumbirira mambo akotsenzwa uchenjeri naiga kupa mai yavo hazvitendeki ngavavadzorere mari yavo neuwandu hwayo icho chokwadi chisimba icho vari kuita ichi unoti mai wachengera vasinaitiri pamusoro kutopenga kwakaita ukao kwakaotoratidza kuti ndakazotorerwa mari yangu pamusoro mambo mune zvese vari kuwirirana muni vari kuwirirana masaga efetilizer vari kuwirirana mari kutorwa ichida kuitwa zvimwe zviro vari kuwirirana chaane uchenjeri hwemumangarirwe iamamwe inova ndiyo mari yakazonzi nambuyawo anditori 190 yangu nekuda kwekuti yagarisa pandaya kuti ndoimangara ndakuti mangara ine makosti neinterest ndite 290 chechi chibva yachema chema yakumbirwa wachichemerana nambuyawo waibva tutsana pa100
handiti yoshanga mberi mambo ngaibhadhare momupa nguva yekubhadhara kana nhasi kana mangwana nekukasira kuti yagarisa ari kuita chitsotsi pamberi pekutanga mberi mambo munhu pamusoro yetsangamiri inenge yakasiyana nezvamukutaura nini nemubvunzo unoti mamawo mumari settlement yakandikuziva avo they registered sayoja yacho asi ivo mamawo ari kumakoko here kana kuti muruzevha nasabu vari kumavillage kunyamadura saka avo ari kugarwa muresettlement nekuti kana zvasvika pakadai panotsvaga zvakawanda kuti nekuda kwekunge vari mubasa rekereke avo mwana wangu pane paakuda kuti chairman headman wenzvimbo iyoyo azive nyaya iyi ndiwo avo vauya naheadman ari kuuya nemagirasi akadai dzoka headman akaranga kwena mina ndimbomutaurira inini ndine mari ndinayo isi yangu ngerimwe wangandibatisa angaendokupa amunhu saka ndiri kuti inini ndakazotsvake mari imwe yekubhadharane uyu mukadzi uyu uropazwa ndakabhadhara mukadzi uyu iye uruzviziva ndakamubhadhara munhu wandakataura kuti ndine mari yandakapiwa ngomwe wakati chimbondibatira saka apaendokupa zvaari kuti kwazi takambogarisana tichitaura kunyepa anonzani mukadzi ye ndakatsikira mai wakavatsakisai mari anonzani mai wakanga wakubatirai mari akusisina ba wainzani akaniwaniwe akusina chitsotsi chakuita apane hamba bayari kutaura kandipe mari yacho ngandipe 100 yo vakachangamira ndikuona ndoda kubvunza baba vakadaidzwa kwaishe mushure mekunge mbuya waenda kotaura kwaishe kuti waenzanisa ndobva wadaidzwa kwaishe uchibva waramba kuti inini kwaishanga mushure mekunge waramba kuenda kwaishe uchibva wasimuka kuenda kumapurisa kuti wanoenzaniswa kuti vari kuti handina komhangara kuti wasungwe vandakandomhangara kuti tienzaniswa asi tisha wadaidza wari padhuze naiwo kuti uyai tinzwe nyaya yambuya wakaramba sani ndikuona kuti baba apa wari kuda kunzvenga hawo wechechi pawakataura wakanga watoona chokwadi chekuti baba wane mari yemunhu ende ndo chokwadi chawakanga watoona saka ini ndikutoti wechechi wakatopa mutombo wekuchanganisa nhasi uno wapuhwa mutombo wechibva wauyirirana kuti kupera kwaJuly wari kubhadhara mbuya hawana kuzviita izvozvo vanhu wabva wasimuka bva waenda hawo nawana kusvika mbuya wazosimuka kuuya kuzomhamara kuno saka zvichireva kuti zvese izvi iwo haungasina kana chido chekuda kuti wabhadhare mbuya wamari yavo saka ndinoona baba wawane mhosva yekutoti wakatora mari yamai yavo ende wakati vanofanira kuvadzosera mari yavo yese nemaposta avo wazoshandisa kuya vanofanira kuvadzosera ndichiongorora nyaya yekubva mbuya wachatanga kupanda kusvika izvizvo zvachechi ndiri kuona kuti baba ava vanoshora dare remadzishi nemasaka vakaenda kumapurisa kwavanoisa kuona kuti mbuya wakasvika mbuya wakaramba vari patswana kwaziva kuti ndina mambo wangu mafoni nashi wangu mumwe saka nhasi uno dare rechechi richibva ratonga raona kuti baba wane mhosva baba vafundi zvakare havana kubhadhara ikoko vari kungotsika-tsikana nhasi itsotsi rinokuruka chemberi dara itsotsi vanofanira kuti abhadhare shungurudza kwaroita babavo vanobvuma vakatadza vatsvagaru batsiro kubva kuna mbuya vanozvibvuma here iri kubvunzwa sifa sinobvunzwa ini ndanga ndisingaoni kuti yanga iri mhosva
tanga tiri kuwirirana sevanhu pamwechete sese chinhu chete chiita zvinhu zviri pamwechete. Saka ndakuzoona kuti musva iko zvino izvi takana, asi nguva yese tanga tiri nemama tichishanda tiri pamwechete tichiwirirana nguva yese tawirirana. Even apo takaita kuchechi ana kuramba kuti mari yataura handibhadhari. Uyu eni ari kuti mari yaanga inayo anga akachengeteswa nomumwe mukadzi akashaya hake, asi akazodzoserwa. Ini zvamunoziva mukadzi akadzoserwa mari inamura kare kare, zvamunoziva ini mukadzi iye akadzoserwa mari inambuya ava. Zvangauya nebhiro wakatambira here ukanyora ipopa chingomubvunza kuti zvatakatouya wakanyora mambo panyaya iyi wavawo chitsotsi chawakatamba, saka wakuda kutenderedza wauda kutenderedza dare kutenderedza kuna mambo taurwa namambo kare zvatopasa kare, saka iwe uda kuramba kutenderedza dare habiki hazvishandi chiro zviri nane nezvekuti iwe uchibhadhara mari zvikutaurwa namambo, ende ukadaro izvi kutowedzera kwairi kutoita yatouya chitsotsi chako makapiwa chikafu uchipiwa uchichengetwa uchitengerwa magwada nekuti uchitengerwa nambuya, asi nhasi unotanga kuramba uchinetsa uchikuruka mbuya idzi ndokuti tinoenda tese kuchechi weda uchiteedza mune mari. Saka changamira dzisayenyaya uyazvibhadhari zvipachena kupedzisira ishe achirima mari pekazi achipiwa haana kutora, azvo achikoreta kuti mari iyi kuna mai avo haangatori. Makore achawandisa daanari iye kuti mari arikotorwa nomunhukugari makore akadaro kana udaiti 10 cent inonzwa sei ugotaza kuziva kuti regandidzore chembere iya pamakore ese kubva yanotangira iyi kusvika nhasi ashamwarayo vakabhadhara mari yamai akona vazachinje kuti ine mapurisa ane kuti mveze danze yakutara kugona ndemanaye bhadhara mari yamai ende makosi acho waikwa mafederazi acho wataura kuti ndowirirana uchavabhadhara mafederazi avo kusenzesa munda mavo kudai saunechauvapaanechauvapatanacho kuzvirazondiri mwana wakaberekwa navo semwana zamai vaoa ndimai vavo hazvirazondimai vavo chiri kuonekwa kuti itsotsi tichitarisa mazera ndiye muduku asi ndiye anoenda kunokumbira chemberi azvekuti iye achengete chii chemberi ndo pane ukuruku hwacho ipapo. Ndiye anoenda achindokumbira chemberi, iye ndiye achiri mwana achikusenza achine ropa nokumhanya asi ndiye anoenda achindokumbira chemberi zvichirova kuti musoro wake wakadhakanyika, zvichirova kuti musoro wake chikuruku chakawanda, haana respect nekuti hatina patiri kumboona iye chemberi chitomkumbira, asi pese ndiye anoenda achinokumbira chembere iyo zvichireva kuti zviri kunotaurwa nechembere ichokwadi nekuti hapana patinomuona iye achindobatsira chembere kana kuti achidii, asi ndiye anotoenda kunokumbira chembere iyo nekuti anenge akuziva kuti wakapata ndikakumbira ende wataura zvinhu zvakawanda zvaasina kudzoka zvakaita tambo yaasina kudzora, badza raasina kudzora, zvese izvozvo zvinhu zvinoratidza kuti ikuru. Saka dare rinokuvata nemhosva yekuti wakaeka une mari yavo yakanga iri pa 190
yawakazoisa kuona nezvimwe mafertilizer nezvaichi wachibvaisa pa290 mune makosi here enyu amazosenzesa kumunza kudare nhasi mari dzamamuunza kukoti nhasi sedare ndatoti aiwa vanopinda mahara hawabhadhari nekuona kuti ichemberi asi hauna kana tsitsi yekuti iwe ichemberi ndokwaanoenda uchitokumbira uchitobira huni uchitowaweka zvese unoita zvese ende uri kubvuma kuti nditorese mari dzavo dzemafertilizer ndine mari dzavo dzechi zvese uye toenda kuchembereiko. Saka hapana patinoona umbowo hwako uchifamba tati pari 290 tikati mamunza mune mari kuti auye kuDare yamabhadhara yamakabhadhara masamoni wakabvisa mari wakabvisa 6 yesamoni saka cheda 290 350 saka mombe yeDare 350 unofanira kundobvisa mombe wawari inokavha chi makosi awo unoibvisa rini hatisi kuda kuti kazotuma komana unenge wakubvisa mari dzemakosi ende unenge wakubvisa mari yamama yekuti aramba kuteerera zvataurwa mutoko wataurwa namama 350 kana kuti mombe utaura kuti ndinoda kubvisa zvakati hapana chakaipa ndomatongera maita saka chitira kutaura kuti ndipe iwe 3 months ainizokokana ne3 months dzavari kutaura nekuti mari haisi yanhasi ndekare chaipo akambopuhwa mukana futi kuchechi echinzi wobhadhara wakafanana madhesi ekupera kwaJulai akasazviita futi nhasi unokumbira futi 3 months matare ari kuita murume pamutongo wamamba ane kamushora paari kuita kuti sematongera amaita kungasi kuziva nyaya yake kuti sematongera amaita ndikoa pane kamushora kariko panyaya ari kuziva kuti zvakakakumba chendera isu tinokupa une mombe aneti une mombe haana mombe ane mombe here andandina mombe right mudangadzisi zvakapera mazuva akarwara mwana wangu chirapisa mwana mazuva akarwara mai chivarapisa mai vantu vashaya wese tikatengesa mombe handina kana nemombe inorima izvo zvake right tokupa wobhadhara 100 mwedzi wega wega mwedzi uno wapera utanga kubhadhara $100 kupera kwaNovemba. Kana usina kubhadhara dare richauya rotora zvinhu pako unenge uchiendesa dziri ishe wacho wadaidza wachipuhwa mari uripo wachitambidzwa abhadhara 100 yekutanga asi semunhu mazuva apera nhasi ndiani date 25 unondobhadhara 50 nekupera kwemwedzi uno wozoti 100 kuita kuti tione kuti uri mugwara. Kana usina kubhadhara 50 wakomana vachauya vachitora zvinhu zvavo pamwe pako vachitengesa chikumbiro changu chokwadi nothing 25 basa rakaita 5 days
Saka baba is ikapota. And particularly 150. So kuba payment yako up to 5. You get 10 job the days. You face 50. Kuti chikole chagarisa unotoziva iwewe mbuya wapamba wegaiwo unotozviziva kuti ai wakangoida kugamira saka kusvika musi wa5 angasina kubhadhara 50 iwe moyo unotaura kuti dare rosimba unotora zvinhu kubva kwako 5 November. Saka unenge wazobhadhara up to 5 of each month. Okay, chisingaimeni. Mafertilizer, unoudza ari mafertilizer. Ayo, imafertilizer yaibvuma. Ati anokuunzira. Mumutaurire kundinyepera. Ukutoneka. Unonga akakuudza ati kurima foda. Izvozvi haasi kurime kumunda kwakeba. Urikuzvizwa? Haasi kurima kumunda. Munda wake wadodo uri kurende kuminda kwamwe echibhadhara. Murikuona. Kubva kwaakaite kwangu uri kurime kwewamwe, kuchitize kwangu wakwende kwamwe, uri kubhadhara. Ini kwangu ngandipe mafertilizer 4. Anounza mafertilizer. 4. Asi yauya muDare ndeyo kana asina kuunza munounza futi mafertilizer. Uona kuti wabhadhara mafertilizer awo. Kuti iwe ikagara wakubhadhara zvinhu zvakawanda. Andishadi usiya ba. Ngoti tauye kuma. Ngandipe mafertilizer angu nebadza. Netambo yangu yemombe. Mwazvizwa. Ndoke muzvinyore ipopa. Ngekuti urundinyepera makore mangana. Mitambo yacho kana kuti ndakabvibona Ndo pari kuramba manje.